Another Zimbabwe Republic police officer ozvitora video achibega Whitney Chivayo kuti amuitirewo something. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update andinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvakare nenyaya yemacivil servants ari kungoti akagaragara obva aita mavideos achikumbira Whitney Chivayo mota. Zviri kuitwa nemacivil servants izvi vanoziva kuti vakangomenshena kana kupraisa zita raWhitney Chivayo vanobva vatopiwa something. Pakutanga takaona mupurisa ainamata achiti sezvo kwava kunaya kudai kwava kuda akwa yekufambisa kuti asanayiwe. Whitney Chivayo paakaona video remupurisa uyu akarita repost akapa mupurisa uyu Toyota Aqua yaainamatira pamwechete ne$2000 asi 1000 yacho akanzi unopawo cameraman wako. After murume wekutanga apiwa zvaainamatira, takaona nesi achiitawo video achinamatira GD6 achiti Mwari tumai murandarume wenyu Whitney Chivayo amublesewo neyakewo GD6. Tisingazive kuti uyu ari kuzopiwawo zvakare here o zvichangoperera pavideo ipapo. Then tazoonawo mupurisa ari kuchema nepekugara akati iye ava kudzingwa mukempi saka anodawo kuitirwa something naWhitney Chivayo. Ladies and gentlemen, chakusiya muchiona mavideo emacivil servants aya, asi kana mapedza kuona ndokumbira kuti muuye mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro pevashandi vehurumende ava. Nekuti panguva yekunaya apa paakuda akwa baba, asi ndega handingazvigone, panoda murume wamakatuma imi Mwari waJohani. Ndinonamatawo zvakare kuti mumusvitse pachiwo chake chekuva bhiliyoniya, kuti anafadzai mahere vagonyatsotsvotwa baba. Ndini wenyu mupurisa weSecond Republic, ndanamata ndaisa muchizviita mutsara baba iri mwanakomana wamuchezi. Ndandikutora officer. Ndapfugama pamberi penyu Mwari waAbhurahama, sanesi wamakatuma munyika ino kubatsira vanorwara. Ndokumbirawo chipo cheGD6 chinobva kwamuri tenzi wangu. Zvandatarisana neKrisimasi baba, ndokumbirawo kutamba Krisimasi ndigere mufortuna yangu tenzi wangu, asi ndiri ndega handikundi. Ndinokumbirawo rubatsiro rwemurandarume wamakatipa munyika ino yevanhu vatema sechipo kwatiri, vase Whitney Chivayo. Mugovaropafadza pavanobvisa vachitibatsira Mwari sevana venyu. Muwedzere makomborero mukati mekurarama kwavo Mwari. Muvachengetedze Mwari vagare kure nemoto. Wakaipa hana simba uyofadzai mahere. Munyadzisei abva anyarara muromo wake nekusingapere baba. Ngaanyarare nekusingapere nekuti hana chakanaka chaanoshuvira pakati pedu. Ndanamata ndichidzorera mbiri yese kwamuri nekuti yakakodzera ndichiti. Aita. Chivayo tatambura kuno. Izvo naudzingwa mukempi. Apa ndora 100 ndora $50. Ndakatora maloans. Ndichiti sezvo zvakaitwa nemi vachivayo na His Excellent ED kuti aupowo marations. Ndikafara ndikati aiwa nyika inovakwa nevene vayo. Iko zvino ndakati aiwa $50 ikai plus marations tikazopindawo mukabhonasi katakapuwa na His Excellent aiwa manake iko zvino zvichasiyamuona vadzoka vanhu vaya vasingade progress yapresident vakuti sitogara mumamesis. Kune dzimba dzakavakwa dzonzi mamesis and cantines ndodzataunzanzi bhadhira $100 ndobhadhira futi 180 yekudya mameals, $2 a day, $2 lunch, $2 a day, ndio wanapokusema. Iko zvinozitasa mode ndakabva from poor family, poor background, andakana mara ndakana set aiwa ndokumbiro vachivayo ndimi chibaba chedu His Excellent. Aiwa, we support your vision. Tititose muchirongwa ichocho ndokusapota His Excellent, but kuna vanhu vari kudzorera pasi. Manje ndo support you His Excellent Chivayo. Aiwa, muri chibaba, muri makuru wanu. Aiwa, Mwari rumbidzwai. Totenda His Excellent. Totenda. Tiripo tisi mapurisa yenyu. Behind you, behind the scene. Tiri kubata basa ngaritsve. Tinotenda.